Ndirikuoneswa makatumwa kunzi chiendai kuguva. Imimi na mai guru. Amen. Ndokubva manonzi chiendai munocherera zvipfeko zvenyu kumakumbo kwemurume. Amen munhu waMwari. Nokuti kutsika kwenyu vanoti kana uchinge wafirwa nemurume uri mudiki, zvipfeko zvenyu zvemukati zvinofanira kunovigwa nemurume kuti akada kuzonomuka shungu dzake dzinoperera pazvipfeko izvozvo. Can I talk to some people here? My name is Prophet T. Freddy, reporting as it is written in heaven. Wabva kupi? Mozambique. Mozambique. Yes. All the way from Mozambique. Mawaya nani? Ndauya na sisi wangu. Uyai. Vamwe ngatigarei pasi. Magadi yaskana. Report Magadio. Magadi mama. Tio Magadi. Mabva ku Mozambique kupi? Manika. Manika. Varovere maoko all the way from Manika. Mwari anoda kugadzirisa nyaya dzawo nhasi. Izvozvo nyaya dzenyu dzatonaka. Amen. Amen. Makanyaita serious ndokugadzikai pasi. Kubatikana kwasho kurunyanya. Yeah? Kutonga zvemoyo ndo uri kushungurudzika. Chii chiri kushungurudza? Moyo uri kurwadza. Moyo? Uri kunyorwadza nekuda kwei? Kwehama yangu. Hama yenyu kana muchiti hama yenyu mukuti uyu? Oi, ihama yenyu? Hama. Munengina wenyu? Varovere maoko. Chisimudzai maoko mama, hanzi ndimu vari kurwadziwa nekuda kwenyu, chisimudzai maoko. Ndoda kuti muteerere munamato uyu. Pandaita munamato uyu pane paakuvhurwa mafiles zveshuwa. Mama iti Mwari. Mwari. Vhurai. Mafiles. Eupenyu hwangu. Iti Mwari. Nyaya dzangu. Ngadzivhurike. Nezita raJesu. Dzavhurika. Amen. Nai mama. Ungu munhu waMwari. Imimi makauraya murumere. Ando zviri kutaurika munhu waMwari asi handina. Ndaoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko rakanga riripo nderekuti imi makanga muri madzimai maviri. Amen munhu waMwari. Namai guru. Amen. But mainetsana pamaigara pamba. Amen munhu waMwari. Pane nguva dzekuti maiona grocery renyu rakabiwa. Amen munhu waMwari. Vachipinda nepawindow. Amen munhu waMwari. Dzimwe nguva maiona mishonga mumba. Amen munhu waMwari. Motaurira murume. Amen munhu waMwari. But murume aingosvika otsvaira mishonga iya. Amen munhu waMwari. Obva amwaya munyu. Amen munhu waMwari. Now, as I'm looking at the realm of the spirit, ndirikuoneswa ini makazobva pamba. Ndobva maita unge manogara somewhere. Muchienda kubasa. But murume aiuya. Oramba achikushungurudzai. Now ndirikuoneswa rimwe zuva murume akazonosvika pamba pamainge muri. Paina amai venyu. But akasvika usiku around 12. Ndobva asikono kumutsai. But mai vanga vakarara murumu yavo. Imini makararawo mu dining nevana. Amen. Now, as I'm looking at the realm of the spirit now, ndirikuoneswa ini murume akabva ati handei kustand. But imi ndobva maramba. Pakatanga kuitika noise ipapo. Mai vachibva vamuka. But vakabva vabatanidzirwa mucrossfire. Ndobva vanokuvara ruoko. Now, as I'm looking at the realm of the spirit, ndirikuoneswa ini zvapera izvozvo. Pakazonosvika mapurisa. But ndingati mapurisa but vakada kuita sema neighborhood watch. Ndo vakasvika vakati zvamuri kuita hazviite. Iwe ibva apa uende kustand. Tozoenda makuseni kwa secretary. Zvawati uri kuda vana muzviite zvakanaka. Kwangonzwa munhu angoti hemeni nenge rehemeni zveshuwa.
Amen munhu waMwari. Amen. Makazoenda here kwa secretary? Kwa secretary takaenda takatabva pamba pamama akati ngatiende tasimuka naye kuti omupa wana wake. Akatsauka pastand ndotora chikwama changu fana kwenda ndiri kuya ikoko. Emimi mafanaenda mega. Batafana kwenda na mama ne kugara munhu haana kuuya. Haana kudzoka. Ndobva mazo receive phone call. Amen akandifonera. Anonzi Mai Monica ndiani? Ndini. Because ndiri kuona ma receive phone call. Akati Mai Monica. Nditsvagirewo mukaka. Amen munhu waMwari. Nekuti ndanwa mushongo. Amen munhu waMwari. Chokwadi. Ndatenga mushonga. Amen. Ne 50 medication. Amen. Amen. Ndakataurira vanhu ndikati kana usati waprofitwa unongo chimwe ndezvekunyepa. Amen munhu waMwari. But isitasvikira panguva yekuti takaenda kana nyika ichipona. Shungu dzangu ndedzekuti wese asvika panapa abva aprofitwa. Adzokere neshoko rekuti ndakasangana nemunhu waMwari. Amen. Maidhauta. Ndaidhauta munhu waMwari ndaingoti zuva rese rakasika Mwari ndaingopinda paFacebook kuda nekusaida. Ndakatoona face yenyu ndaingoti amen Mwari zvaachangondiitira. Kuti ndichasvikawo here kuHarare handikuzivi but ndichatondiita sei? Ndigone kukusvika. Ndaibata mari ndichingoti amen handizivi kwayazobva nako. Ndashingirira shuwa mashingirira kuuya. Ndine 2 days ndisingazivi chikafu chinopisa. Asi ndatida kumuona munhu waMwari life direct pane zvokumuona. Chiranga itifambe sadza racho ringapore. Now, ndakamira panapa iko zvino. Ndoda kuti ndikutaurirei. Nekuti chekutanga ndechekuti mimi mazofonerwa. Amen. Makaedza zvese. Zvese amen. But murume akazoshaika mimi naye. Amen. Mai guru vakadzoka vachichema vachiti ndaurayirwa. Amen. But makaedza zvese. Nokuti murume uyu ndiri kuona akatanga kurutsa nekuchaya. Amen. Mai vakatombokanganwa zvekurohwa kwavaita. Akatokanganwa akatomhanya ndiwaito kurunga porridge nekutowasha mabhurugu ake. Now chekutanga ndatarisa miri yenyu. Ndokubva ndanotarisa muchibereko chenyu. Amen. Ndobva ndanoona chibereko chenyu chichikurwadzai. Amen munhu waMwari. Hamuna rugare nechibereko. Handina 5 years. Ndodambudziko hombe. Amen. But wonaika pakafa murume. Amen. Makazongonoudzwa kunzi takakanganwa kuti panoda zvipfeko zvenyu. Amen munhu waMwari. Zvaifanira kuiswa mubox. Amen. Nokuti kutsika kwenyu vanoti kana uchinge wafirwa nemurume uri mudiki, zvipfeko zvenyu zvemukati zvinofanira kunovigwa. Amen. Nemurume. Amen. Kuti akada kuzonomuka shungu dzake dzinoperera pazvipfeko izvozvo. Amen. Ndo shoko ramakaudzwa kunzi takanganwa. Amen. Ndiri kuoneswa makatumwa kunzi chiendai kuguva. Imimi namai guru. Amen. Ndokubva manonzi chiendai munocherera zvipfeko zvenyu kumakumbo kwemurume. Amen munhu waMwari. But chiri kundinetsa ndaoneswa ini chipfeko chenyu chamakanocherera paguva. Amen. Chiricho chakagadzira imi. Amen munhu waMwari. Saka ndoda kuti tizvidzikinure nhasi. Amen. Imi mune vana vangani? Ne 4 munhu waMwari. 2 boys, 2 girls. Yes munhu waMwari. Now listen to me now. Can I do some serious stuff here? If you study me, you will never graduate. I'm going to fight on it as stress. Chekutanga. Ndoda kukuchenesai kuti hamuna kuuraya murume. Amen munhu waMwari. Saka ndakuchenesai. Amen munhu waMwari. Maita basa munhu waMwari. Asi ndoda kutaura kuti why murume akazviuraya. Manga muchizviziva here kuti murume wenyu paakaona mapurisa
aita seapindirira nyaya. Ane imwe nyaya yaakanga ambonetsana nemukadzi wake mukuru. Amen munhu waMwari zvazotobuda atoshaika zvikanzi aitokumbira mwana kumba kwemukadzi wake hawana kuwirirana nechibereko chemukadzi hawana kuwirirana. Vachiti ngatinyorese mwana wangu namba 3 zita wake iye wanga akadudzira zita. So murume chaita kuti azviuraye inyaya yekuti akapanika. Akafunga kuti zvendakuendeswa kumapurisa ini ndiine imwe nyaya kumapurisa ndogona kuzofira kumapurisa. Amen munhu waMwari wakuchitaura mai manje. Amen. Akasitaura ndiani? Takutonzwa nevanogara ikoko ndiyo nyaya yanga iripo. Saka zvatakunoita iko zvino Mwari anditendera kuti tirape mudumbu menyu. Amen munhu waMwari. Maita basa munhu waMwari. Thank you maita basa. 2019 gore ra 2019 kwakaitikei ndipo paakashaika iye. Now ndadzoka 2019 ndobva ndanomuvha 2020 ndobva ndanopinda mugore ra 2021 ndipo pandakatanga kurwadzirwa. Ndimukoma wake ndiwo akandifonera zvakanzi mainini muri kuzviziva here kuti kugware murume wenyu kwafukunurwa. But ndisati ndasvika ikoko ndine pandoda kunditaura nokuti ndapinda muhope dzenyu ndobva ndanooneswa mine hope dzamakarota. Amen munhu waMwari. Makarota baba venyu. Amen munhu waMwari. Vakashaika mugore ra 2003. Amen munhu waMwari. Amen. Pamakangonorota hope idzodzo makaita kunge muri kupiwa warning. Amen. Kunzi pane zviri kuitika. Amen munhu waMwari. Mangwanacho makanzwa kuti pane zvaitika. Amen ndakanzwa kunge mabayo. Amen. Ndobva manzwa kunge mune gonye rakupinda. Amen munhu waMwari. Richifamba pamwe. Amen munhu waMwari. Patiregani beita mamusikanzwa. Asi pamashure pacho nezuro wacho pane mukomana wamakanga marara naye. Amen munhu waMwari. Mukomana akatofonawo akati nayo zviri kuitika. Amen munhu waMwari. Imi mukati hapana. Amen. Mukomana mazomuudza kuti neniwo Amen pane zviri kuitika. Amen. Akati rekedza ndiye pabhayi. Amen. Tiende kuchipatara. Amen munhu waMwari. Ndobva maenda kuclinic. Amen. And I'm looking in the realm of the spirit. Amen. Masvika ikoko vakasuspecta kuti chirwere chepabonde. Amen. Ndobva matanga kubaiwa ma-injection. Amen. For 6 months muchibaiwa ma-injection. Akatanga kukurwadzai kusvikira makatadza kugara. Amen. Zviri kuitika pamuri mwechina yese ndizvo. Amen munhu waMwari. Zvinhu zvako zvinomira mushe. Amen hazvina. Even mabasa asi kufamba saka. Asi utofamba mari yese. Uri kumaChina here. Amen munhu waMwari. Ndobikira maChina hungu. Ko stand makatengeserei? Stand takatengesa stand yasisi wangu ndiwo ndandisina kana mari ndambomiswa nemabhosi chimbozvifambira. Ko fridge makatengeserei? Ndakatengesa munhu waMwari isina kana 5 months. Ko mbudzi makatengeserei? Dzakatopera dzese kuzvifambira kuti pamwe ndingaite nani zviri kuramba. Munamato wangu kuti Mwari anzwe munamato yangu zuva ranhasi kuti amai ava vasafambire mahara kubva kuMozambique uye Mwari vasandivhurire nyaya dzavo pasina vati kuvhurika kwaita nyaya dzavo kugadzirika kwenyaya dzavo nezita raJesu. Amen. Bata mudumbu mako uyu ngaporo nhasi kwete rimwe zuva. Urwere uyu swederai kumberi. Urwere uyu ndauramba in Jesus wonderful name. It's done. Right. You are free now. Amen. You are free now. Makavengwa mumusha menyu mese mama. Vanhu vanofunga kuti mune mari muna here? Handina mari. Makavengwa. Saka takuda kuti zvinake. Amen. Chendai munogara pasi zvaita.